muvengerei. Varume siyanai naye, siyanai naye mnangagwa muno muvengerei. Varume siyanai naye, mnangagwa muno mutungirei. Varume siyanai naye, mnangagwa muno mutungirei. Shoko rekungonyomba, iwe wega une shoko rekungonyomba. Vamwe vanobudirira iwe uchingotuka, vamwe vachibudirira iwe uchingotuka. Iwe ndiwe une shoko raruvenga iwe, unongopanduka pasina vapanduki, unongonyomba pasingadi kunyombewa. Vari kuvapanyika chenjera mumwe wangu, azvidi ashatsi kama sawira wangu. Iwe ndiwe chete unovenga pasingadi kunyombewa. Comrade Mshonga, Cabinet Manager. Urege agadzire upfumi wenyika yedu, urege agadzire upfumi wenyika yedu. Nyika inovakwa nevene vayo, ilizi liakiwa ngavanikazi, ilizi liakiwa ngavanika. Nimkoto lero ishoko rezvokwadi, nyika inovakwa nevene vayo. Vision 2030 ndo patatarisa, Vision 2030 ndo patatarisa. 2023 takatobombawo kare, 2023 takatobombawo kare. Tave kungoshedzera Vision 2030, tave kungoshedzera Vision 2030. Vakuru vakare vambainaro basa, vamwe vari kushanda. Shatiri kuona nyika ichivakwa ichigadzirwa iwo uchingonyomba. Tomera ichizino kumarangaranga semusikano. Iwe ndiwe wega unongonyombawo chete, iwe ndiwe wega unongonyombawo chete. Isu tiri kufamba iwe uchingonyomba, isu tichingotunga iwe uchingonyomba. Iwe ndiwe une shoko raruvenga iwe, unongopanduka pasina vapanduki, unongonyomba pasingadi kunyombewa. Vari kuvapanyika chenjera mumwe wangu, azvidi ashatsi kama sawira wangu. Iwe ndiwe chete unovenga pasingadi kunyombewa. Isu andina robasa, iti andina robasa, andina robasa, chiwenga andina robasa, baba vamuhati varume andina robasa. Dati siana inaye, siana inaye mnangagwa muno mutungiri. Dati siana inaye, siana inaye mnangagwa muno mutungiri.
naye itiwi, siyana naye chiwenga, siyana naye muhati. Chunguri vakuri vakare nyika inovakwa nevene vayo, ilize liakiwa ngavanikazi. Nyika inovakwa nevene vayo, ilize lakiwa ngavanikazi. Handina wandishanda nautazovaka musha wangu wakomana, musha wangu ndo wakandika azvidi hasha mvana wechidiki. Unoramba kufamba nevamwe, iwe ndiwe wega unonyomba shoko rebudiriro. Migwagwa yagadzirwa, iwe unongonyomba. Zvikoro zvavakwa, iwe uchingotuka. Mabhiridhingi kuvaka, iwe uchingotuka. Nyika ichingovaka, iwe uchingotuka. Vision 2030 vakomana, Prince Moyo, chairman wangu Karikari.